Ndamira pamberi pedare ramambo MUTASA. Ndamira pamberi pedare ramambo MUTASA. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvandakataura ndezvechokwadi. Ndikaipa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyapa ndichabatwa nemhosva. Mwari andibatsirewo. Mwari ari mubatsiri wangu. Chisangadza. Pamusoro ichangamiri. Pamusoro ichangamiri. Pamusoro yedare. Ini ndinonzi Beauty Maunzi. Ndauyawo nenyaya yangu yandakamhan'ara kumatete. Baba vangu vakafa 2018 asi mumashure umo muna 2016 baba vakadonhedza imba yevabereki vavo nekuti yanga yaane Craig muna 2016 yanga yauda kudonha imba iyoyo dining nebedroom. So vadonhedza imba iyoyoyo vakabvisa rufu vakanovaka pastand pezi wavaka 2016 kasvipira 2017 takagara mumba imomo 2018 muna April baba bva vashaika. So parufu pababa takangonzwa nemakuhwa tete ava vachiti takuda rufu yedu kubvira rufu yakanga yaiswa pamba pedu apa. Takagara 2022 muna November tete ava vakauya futi vachiti vatumwa nana sekuru nana baba kubvira vana baba vedu vakasara ro vana baba nana sekuru yokwamasara kunova kwakabva mbuya mai vababa vedu kuti tiri kuda rufu iri pamba apa. So takagara hatina kubvisa rufu. Ini ndakatopindura mama kuti mama kana tete vachiti vari kuda rufu wadiwa tidedza isusu tagara nawo pasi havana kutidedza saka isusu rufu hatite sei hatibvisi vakasiya hanzvadzi yavo ichifa vakasataurirana nemhaka yedu tikagara. Then gore rino iri muna July muno tete ava vakauya futi with the word of command rekutoti kuna mama tiri kukupai period ye1 week kuti mungamabvisa marata aya tiri kuda marata edu. So mama wakandiudza ndikati mama marata musabvise iwo kana wachida marata avo ngawaiwo wabvise veki. So mama wao nokuda kweshungu wakabva kubvisa masibhista aya ndobvakaisa pasi kamununa kangu ndobvakatenga mazemu imbabva yakufiwa haina kutonyatsopera izvizvi. So mama wakufonera tete marata yaindabvisa chiuya mutori tete ava vakapindura mashoko kuna mama wekuti hatiuyi kuzotora hamundimanikidzi imimi dzoserai marata aya pamakaatora muwake dzimba dzamakakwana. Saka nanhasi marata aya ari pasi changamira takusho kuti anogona kubiwa kana kuti anotsikwa nemunhu akafa. Uruti dzimba dzakapwanya ndibaba wenyu akapwanya vabereki vavo ndokubva adi ndobva wakaizadzava wakanoextenda kumba kwedu pastage pedu imba yake neimba dzevabereki kuti kuvabereki kwako chine munhu kwakusisina munhu ndovaitorara mudaini imomo rambuya baba ndovaitovata imomo nekuti saka tete uri kuda baba handisi kuziva changamira tete vakaroorwa vanogara kunyakatsapa kana kuti kuguta ndoko vanogara. Saka wada kuti dzimba idzi dziwabwe dzisina munhu anogara handichazivi changamire baba wenyu adi baba wedu wakafa 2018. Kana baba akafa anga neraitika yekutora dzimba kutora rufiwa chiwakapa saka wasara rikandiyakanopamba saka imi muruzi mudzose dzimba marata muda kupani marata toti vanhu ada kuenda kunaya handichazivi tete ndovangatotitsanangura tete mati marata aendezvo marata aya handi kuti inini ngeani marata ngewa shakabvoka ana baba inini handini ndiri kuwada marata dambudziko riri papa tinoda kuti tigadzire dzimba dzavo. Marata inini handisina kumbovati ngavabvise marata pai pamusoro pemba sokuti apo vakabvisa marata aya vachiisa pamba pavo havana kumbodini handina kumbotaura navo ivo ndivo vakandobvisa wega ndibaba hapana waitaurira inini dambudziko riripo ngerekudai vanasekuru vari kuti toda kuti mugadzire imba yana
baba namai hawana kugadzirwa makuwa. Sekuru wacho uri sekuru taura izvi sekuru havasi kuzwa mushe wanga mumwiri wavo zvino izvi nhasi watoshaika washaika masara washaika nhasi tatova panapa dambudziko rangu munogona ndite kuti sekuru masara haana simba rekuti autoita mai venyu hapana aripo saka muti imba iyo kana yavakaenda kugara uda kudzoka kugara kwambai aiwa hatisi kuda kudzoka kugara saka imba dzakuda kuvaka dzinoda kugara nani apa vana sekuru vakati tikatauya matenga maproperty enyu kana kuti matombo munoisa papi and tinopinda papi ndizvo vakataura imba yemuzukuru wavo mukomana haikwe yemuzukuru upi baba uyu wakashaya musha uripo asi wakaramba kuti aiwa isusu hatipindi muimba yani yemuzukuru iyo tete yedu anga inemba saka kuti misha yese munomuti dzimba dzekuma 1933 dzine dzimuchengeterwe dzimba dzitane misha yedu matombo iwayo anenge achichengetwa nani mungada kuvakira musha kuvakira kuti padapinda matombo matombo sonacho mugadzira kana mapedza kugadzira mamadini matombo magadzira matombo dzimba dzacho modini unozondogarapo ndigaripo inini ndiri kwangu iwo wari kuti isisu hatidi kupinda idzimba dzewazukuru taura hei wana sekuru wenyu ndombo wauno zvakanaka wataurira zinamabuda wambokuona izi because pawakavakira iwo vanhu matombo ana mai wavakavakira wakawaka wakaisa mumba mani wakaisa mumba mewashakabviwa muri kugarana mune vazukuru vari kugara ndosaka wakapinda but awa havasi vazukuru vacho here vazukuru saka wasiyana here kwavo hazvina kusiyana saka chikuta sei kuti matombo apinde mumba memwana wavo chii ivo vari kuramba ivo vasingadi ngavaregere ngekuti ivo vari kuramba vari kuti isisu hatipindi imimi wakaini imba yani yatete wedu ndiana sekuru wesereka kuti sekuru 1 mutaura sekuru 1 ndoripo hanzvadzi yana mai iye wafawo ndiyo ruramba iye wafawo ndiwo wairamba hatichatauri nyaya chinoti pane rufu chimbodzokai mapedza rufu mozodzoka panapa tozotaura izvikuita inini abandisisi vangu zvinondipa kuti ndidzikise misodzi nekuti ari kunyepera vana sekuru havana kutora izvo ini ndinodzi Esther Nyamuhwe ndini mai Nyamuhwe mai Nyamuhwe mukunda maunzi ndini hanzvadzi yakatera masona mangu baba vavo zviri kunarwa ndisisava zvese handizvoba ngezvekunyepa takambogara pasi tichiti hamubvisi marata aripo mbepe hanzvadziba ngatidhonete mari kana mukuda kuti tidini tivake kichena yamai wakaramba saka zvakazondishamisa kuona kuti izvo watobvisa marata zvafamba seisisi vakandinyararira ndasumukira kuti ngavasanyepere sekuru ba sekuru wasvika mukufa ari kuti imimi wazukuru garai pasi mutaurirani ndo badzi zvandasumukira kuti wari kunyepere sekuru havanongodaromba kunyepere sekuru iwo ndiwo wayada ini ndasikadi nokuti waita apa ndizvopamusoro mambo ndine nhuu regerai nikotaura pamusoro mambo ini ndinozi Agnes Madzasara ndine mukadzi waDavid Maunzi unowakatora marata ndakabvunza tetavo tete zvomuri kuti muda marata makasiya hanzva dzenyu chifa inotanga ngekufamba wakatanga ngekurwara akazosvika mukufa makadii kutaura naye wakati taida iwewe ndoye taida zvadaro takagara
wakauya zvekutaura nhau yemarata. Mwana wangu mukomana achigumisirwa akati, tete muri kuti mwandi wana baba. Dai vanga vari wana baba vauya vachigara apa tete. Ndoda ndakura pamusoro pemba kare ndaturura marata. Ine muri wana tete vari kutonga kudzimba kwenyu. Moya kotonga zvepanapa. Zvakanzi Fareo chazvona katati. Mwana wangu ana kurarama 2 weeks mwana wangu kuona. Izvozvi wakauya zvekuti toda marata. Ndikati tete marata ndingobvisa. Asi izvozvi mari iri ndiyo iri kudini iri kunetsa. Ndikati tete kana kuturura hazvokusi kunaya ndinoturura marata togara makadaro hazvina mhosva. Akati bho wakaenda tete wandataurira vana vabva vaita kondibva vatenga chimarata ndaturura marata aya. Tete chiuya mutore marata watirombotaurira wakomana. Ndamira 2 days. Tete uya mutore marata zvikwautanga kutondishauta. Ndire ndakataura kwavari ndakati tete ndibhechere futi zvemakaitira Farai ndife. Wabva wakatafona. Tete warundishungudza ubva 2018. Tete warundishungudza. Mitauro yacho haisi kupera. Ndinoti wataure chaizvo chauri kuti chiri pamwoyo pawo. Hausina marata. Asi pane chauri kuda. Ngokuti ini mhuri yangu iri kupera. Hamutotakire kuzimuka bati. Munomudare nokukwanga muri kubhazi. Unogara basi. Mozisimuka. Hamusi babasi pamaunzeka pano. Right. Pamama. Tati mbuya. Pane zvinhu zvakawanda zviripo. Imi chamuisa kuda chaizvo hatisuzikanwa karudei. Because dzimwe mhuri dzeichaizva makazvarwa naiwe nina waichaiwe. Unotaura kuti zvamutaura hatizvizivi. Wana sekuru muntu wanyepera. Asi isi tiri kuti kuziva kwatinoita chiwanzo. Hakuna chiwanzo chinoti tete anobva kwakarohwa. Kuya kuti ndoda kuwaka kicheni yamai. Mune here zvamuda kuisa mukicheni macho? Kana kuti mune here zviri kunetsai kwamuri zviri kutaura kuti wakai kicheni kana kuti wakai house? Zviripo here zviri kunetsai? Kafamba mukazi wakai kicheni. Zviripo here? Inini hapana chiri kundinetsa. Asi inini ndaitotumwa ndiwana sekuru. Taura zita rasekuru wacho. Sekuru wacho ndiwani kutaura kuti watoshaya izvi. Ari kuti muri kunyepera wana sekuru. Uyo unoti sekuru akataura kuti garai pasi pepedze nyaya iyi. Kana iye uyu takati naye iye musikana. Iye ndiye unotonyepa manje iyo zvizvi wakuchibva. Kutaura pamberi. Alright, zvamapita, alright, musagara ndiyasimukai tete. Zvamapita manje. Umwe wenyu ndiani apa? Ndiye uyu wasumba achitaurwa. Umwe futi, mune mumwe futi. Hapana. Muri tu. Wanasamaunza wari. Wanasamaunza. Wanasamaunza hapana. Waripi? Wozi mungauya kudare imi mutaura niye mushaka maunza zvapo. Wakamangara hana kutaurira wana baba. Bati mimi mumangariro maifana makataura ngozi muri babagadzika. Maifana makataura wakaboisa kuti kudiwa kudare ngemutorwa. Takataura. Saka wari wana baba wakati isisu mutorwa ungodai akauya kutitaurira tichigara pasi. Nyaya iyi. Baba wamakataura naye ndiani? Baba. Akati mutorwa akaiti gara pasi ndiani? Wariko. Dati ndiani? Zita rake ndi John. Mune phone number yake? Phone number yake kuti nditaure nemusoro ani kanga tipe phone. Taisa phone. Itarisa phone. Phone. Adidi mfumburira hapa. Hello? Hello? Namba zake anjini. Hapana mwana hizi namba zacho. Unazo? Andina namba za kumajuza.
Baba watakasirwa pakafa ndozebiri. Ndoko abamnini anozi Timothy Maunzi. Uyu mukoma John uyu akutaura. Vakazi Timothy ngozobatsirana na mukoma John wama. Is 0773. Yamkoma Timothy is 0772. Kumbaga wanatete nevana mosvika modaidzawo nababa wamagara pasi momaita decision yemarata kumaudza sei nemarata because pasina vana samaunzira hapana zvatikuita because tete imi hamungapi decision kuti marata ari kuendepi vana samaunzi pasinapo ini zvamakatoita ndo chitadzo kuna mwari chekuti mumba marata akafukidza imba yehanzvadzi yenyu hanzvadzi yenyu semfather semother moti ngaabve nekuti makawenga wana newarora ndisatani chaipo kuti hanzvadzi yako imba yawaka nemarata yatora pamupamba pasina munhu ari kugara kuba imba yababa wake chiwanurudzi icho izvi zvino ayo marata apo zvitora izvi apo zvemarata zvitora izvi hamuchadi kuti sei ivi ndii muri kuwada hazviiti ba hachisi chiwanurwa chimwe chamuda kutirakidza hachisi chiwanurwa ichi hameno kahumura kawo mukamuda kuitwa kutunzira dai munotaura kuti mwana uyu isaidza kana kuti marata akatorwa nemwana kwaba munini zvazvitori nani iwo kuti marata watora mwana watora marata ababa wake ko kuzodai anga akazoenda pamba ipapo akati achatovaki banda augadzirisa imba iyo iripo yamai wenyu maitira muchimutotoresa kauti pamba maitira mutotoresa namboramba wasatani kana ari kuuya dzimwe nguva urambomuramba satani handizvo endei mutsvage bambo John nabambo Timothy naani apa mugare pasi muite muori kuita sene marata uko zviripo nezvokuti pamba pamai ava nevana hachadzoki wakatozviitira marata wana wacho ubva muchisheya kumarata muchiwaka zvikwere kwamakaroora izvo mamuruda kuendesa kwenyu kwakamakaroora mogadzise zvikwere huku dzenyu dziwande zvese nemahumba acho awande kuza kuna chivanhu zvakadaro hakuna kuti munhu unai kopwanya imba kwawakabva kumba kwamai nababa hakusina hanzvadzi dziripo dziri kuchengeta matongo dzopwanya dzaunoti hapana zviri kuitika dzowaka zvoita zvimwe zvinyowani motaza kuti hazatipindi mumba imo iwona sekuru chinoza hazatipindi mumba memuzukuru kana iwo matumbusitona chakambogara achipinda mumba imo matumbusitona achakambogara achipinda mumba imo matumbusitona ndinganopera kuti unongosumaka musuku wakuita matumbusitona we handizvo izvo zvaenda mukaita kwamakokwa mukaita zvirango zvenyu zvomusha kwamaunze izvizvo muri ngosumiripi
chikuwa chamushandisa ndichani vana tete tati izvozvizvi chikuwa chamuri kushandisa pamaunzi ndichani hapana sekuti chana mai hapana handiswa chana mai mai wenyu akafa asi musha wakamaunze uriyo ende kwamaunze kune ana baba nana mai vandoriyo kufa kwabwai namai wenyu musha wamavharwa kuno wakapiwa pana aripo akapiwa nzvimbo dzababa pana aripo akapiwa uta hwababa ndiani akapiwa uta hwababa ndiye wakafa wakagumisira kufa ndiye akafa ndisi uta wacho anga akauisa mukicheni yake yanga iri mababa imo mumba pana baba apo wakabvisenyi marata apo akabvisa marata aiwa ndosaka kuti paakabvisa uta mumba imomo akauisepi hatizivi aiwa muzivi haana kicheni iri muno mukicheni macho hamuna hatizvizivi tete sumukai mwacho sumukai uta uripi yomusha netsvimbo dzababa nzvimbo dzababa vedu dzakapuwa handadziya yedu yeyu murume wavo zviriko kumba kwacho ikoko kumumba maumbo zviriko pakakoyiwa nhumbi zvakasiya zvirimo zvikapuwa dame rake zviriko iwo kungoti hawo havadi kukwanindirana nemukadzi uyu ba hamene kuti chii chinoitika pawairi hwavo nyangwe ini kuti ndiendewo kumba kwavo vanongondipopotera asi ini ndinodini ndinoenda kukaroorwa mwana wavo uyu ndinovataurira kuti sisi kune mwana ari kuroorwa tinosangana mumba mehanzva dzedu tiita zvese uta huriyo tsvimbo dziriko misevese zviriko hakuna musharuzananzi nekuti zviriko mukaenda pasi pemubhedha pane chikuwa chiripo musha chakusuma ndo chababa anyway alright endei moite zvitadi tataura asi paiwo muroora zororo inini several times ndinouya ndinosvika kumba kwako ini handimutuki iye ndiye unotoita agenesi neni ndiye unotoita agenesi hachadi kuzvizwa totaura ngatingogumiri panyaya ichi yemarata asi nyaya yemarata yazoburitsa zvakadini zvakawanda saka isingatingotarisiri nyaya ichi yemarata kuti chidzokai kumba mogare wanawanya munhu kuti marata ababa yedu namai wenyu munoitaisei nawo kana mati pamarata ipapo mochisheya kuti imimi neawo nevamwe mamuri wangani baba venyu pamakabarwa marata hatisi kumbotora virai ndamuri wangani makabarwa muri wangani hatatakawanda mamuri wangani kubarwa tati 4 kana kuberekwa kotakata tari 6 ino tasara 3 chete masara 3 asi mamuri 6 ka marata mangani handikamboaziva marata mangani marata i12 marata i12 marata i12 nezvimahafu hafu zviripo 12 divided by 2 but by 6 by 6 by 6 i2 handiti saka umwe naumwe ngatore pawana wese umwe naumwe tora marata nemai ayo inenge andikokumbira ngoma aiwa imi mamuna hamura mbiri wana nekuti sheya yababa wavo kana ukaisa pachikwere ngawaise pachikwere asi pamba penyu hachadini havo hachadzoki asi ngaende kupi kuchikwere asi sheya yemurume wenyu adii aiwana saka kana pakazoitawo moda kudhoneta meno donetai asi iri ndikuti wana i6 muri i6 marata i12 2 pamo That's fair. ndikamatora izvangu nyaya dzaiperi asi yenyumba ndeyemurume wenyu saka nari yemurume wenyu hamusi munodhisaidha warodhisaidha wazukuru ndiwo iropa remurume wenyu ndiwo achadhisaidha kuti marata okutiseidawo kana mukotoda kuita kugadzira chikwere chatsuro nechi ndiwo asi sheya yenyu yemarata yenyu mairi madini because ndikokuti muromo wacho udii
because mukapana muri wari kusurvive vari 3 mukapana muri 3 mwamazi saka mazviti ndi megawa nawo uyu handisi you never know kuseri kwatete uri kunani munozandutaura kuseri kwatete musati hakuna chiro kuseri kwatete kunoriyo kune gurupu ririyo asi tete nenyaya yaushingi nekusanyara ndiyo unonga ari kupushwa mazwa saka you have to be very careful muri kuona face yatete ndiyo munodhira nayo but handi yetete wamudhira nayo munodhira nayo vanhu vakawanda asi face yakapfekwa ndeyatete so you have to be very careful mazwa zvandikutaura saka kana mazwa zvandikutaura matozvidii matozvitwa handichanomubvunzangu zvakawanda asi ndatoona nematarisiro amaita kuti pau6 i222 kana kuti 311 kana kuti 33 kana kuti 321 formation handikamaona zvitoa zvatoda matozvizisa chibva mataisa picture yechi yemusha wenyu tete kuno kwanoti achinga tiine muguza unopedza kwenyu akauya unozi ndabva umwa mvura abva menyu abva ndakaguta woenda panext woti wakumandafanenzana wopiwa maheu wakadakada kadiya wapedza wodiri wopfuura izvo ndo zvoda kutaura izvi tete ndewe pano here kana ndewe apo izvo zvinofana kutaura izvi andizvo saka musashamisike nazvo zvimwe zvanotokutaura yapa munotoziva 321 ndatotaura matoiona mumaziso enyu matoiona okay hatisi 51 inokatsoka iriko futi 51 munotoiziva futi 51 iriko ziva izvozvo 42 iri chii iriko futi asi iwe ndii munoizwa haichataura zvakawanda asi ndii munozviziva zvandikutaura kuti muri kukwana paformation ipi ndosaka ndatotsafukoti tete ari chii ari yegavo because panokwaniswa ngapaine mwakatendaona tete akati tete zvinoita here kuti imba dzanambuya dzipe asi marata nezvidhina zvese zvotorwa nemunhu wani nekuti isusu takasofirwa kare zvakutaura yekuti hatisinawo share pazvinhu zvasekuru nambuya unozwa asi wazoita chivindi chekutaura ndiani asi tete handiyo urozvida echiendayo kumba kwenyu bosvikebogara pasi zvatataura 222 umwe naumwe uzoziva zvaita nezvake